Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Again I repeat, kana kuri kunzi une mwana wako anogara kune rimwe guta kana kuti kune imwe nyika, maybe your child might be going to school or going to work somewhere else, please pray for your kids. I beg you, pray for your kids, because kunze uko kwakashata hama dzangu. So I received a call nikataura neumwe mwanakomana uyo ari kuti iye ane 20 years. Saka iyi ndiyo narration yenyaya yake iyo yaakandipa. Hanzi makadii zvenyu mukomana ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukomana ane makore 20 years ekuberekwa, ndiri kugarawo muGweru, but izviwo ndo zviri kuitika kwandiri. Baba naamai vangu vanoshandako kuJoni uko. Baba vangu vane basa rakanakisisa chaizvo, ende izvi ndo zvakazokonzeresa kuti musikana uyo wandava kugara naye ange achindida nerunako rwake. Apo pandakatanga kumunyenga mushure mekunge ndazotanga kugara muno muGweru, akatonditi nhaiwe nezera rako nemanakiro acho andakaita awa ungazondigona here? Inini ndinotoda dziri mbinga chaidzo because of my beauty. But mushure mekunge ndazongoramba ndichingomumanikidza ndichikomukumbira rudo, then ndikabva ndazomuudza basa iro rinoitwa nababa vangu kuSouth Africa, ndipo paakazondibvuma. So mukoma, baba naamai vangu vakaendawo kuJoni, but baba ndo vakatanga kuenda kuJoni, then mama mapapers avo akazoti aita vakabva vazotevera baba kuJoni ikoko, then nesibling yangu ndo kwayava kudzidza. Inini ndakabva ndaramba ndikati kana handingauyi ikoko. The reason as to why ndakaramba kuendako kuJoni, it is because inini mukoma ndine criminal record. Ndingangoti ndakatanga kuita zvinhu izvi zveunhubu mushure mekunge vabereki vangu vatanga kunditumidzira mari yekuti ndinge ndichitenga magroceries zvekare nekuzochengeta pamba. Vakabva vandipa mvumiro yekuti kana ndichida kuisa maloja pamba, I can put as many as I want. So you can just imagine kuti nezera rangu randainge ndiinaro at that time, kuti mari ndichiwana mari yakawanda kudaro, imwe yaibva kuSouth Africa, imwe yandaipiwa nemaloja, I was bound to get crazy. Ndakabva ndazosanganawo nevamwe vakomana ava ndakasangana navo mune rimwe bhawa. Ivo vakatongokwirirawo muprison system. Vakomana ava kubva vari mastreet kid, vaingoti pano nepapo vasungwa vaendeswa kujuvenile kuzosvika vachizova vanhu vakuru. Vaingoti kana vabuda vobva vapara mhosva vobva vadzokera kujeri. Umwe wacho iye aitoti anotiona sekunge maprison guard ndo vana baba vake, because haana father figure in his life. Saka ameno kuti how come ndakazojoina nawo nechikwata ichi, but at that time vainge vachiplana kuti vange vachibira umwe murume ende vainge vachida driver, since pakati pavo pasina ainge achigona kudriver, ende ndiko kainge kari kekutotangawo kutoona chinhu chinonzi pfuti, ende pfuti iyi ndo yakazopotsa yandinyudza. But lucky enough ndakazonzi inini ndainge ndisiri mastermind zvekare nezera rangu, zvikabva zvaonekwa kuti ndainge ndakainfluencewa nacho chikwata ichi, syndicate iri randainge ndava kushandidzana naro. Saka takangoti tati ibei ndokubva tatobatwa paya, tikabva tatovharirwa. Apa pandakazoita gone missing, vabereki vangu vainge vasingatombozivi kuti ndainge ndiripi, nekudawo kweunhubu hwekuti ndaipota ndichimboenda ndonoita zvechikorokoza. Vaingofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiri kuchikorokoza kumazowe uko, ende amai vangu vaingogara vachingondikaidza vachingoti, mwanangu, izvi zvechikorokoza izvi handidi kuti unge uchizviita, ingawani mari tinokupa each and every month. Pamba ipapo kasi pane malodgers asiri kubhadhara here? Saka havana kana kumbogara vakanditsvaka, since ndainge ndiine unhu ihwohwo hwekuti kana ndiri kumakomba ndinenge ndisina wandinenge ndichitaura naye. Pandakazobuda mukoma ndo pandakabva ndati it is time for me to change my life, because prison haina kumbogara yakandinakira. Ndikabva ndati ndava kuda kuenda kuchikoro. Mama ndakabva ndataura navo ndikati kuda kuenda kunodzidza kuGweru. Vakabva vati it is okay. Ndakabva ndatsvaka imba, but ndakatsvaka imba padhuze neMSU panogara mastudents. Akati one day semunhu ainge atojaira kungozviswerera mubhawa, pane pamwe pabhawa apo pandakazotanga kunwirapo. Pabhawa apa ndo painge pachigara musikana uyo wandava kugara naye. Musikana uyo akanaka mukoma,
anochiviwa nemurume wose uyo waanenge asangana naye. Ndo pandakabva ndazomuaprocha paya ndikati, bebi, ndakuchiva bebi, ndakuda, ndinoda kuti unge uchizoita wangu. Iye akatoseka akati, nezvandiri izvi ungandigona here? Ndikabva ndati try me, ndokubva tazotanga kudanana. At that time ainge asati atanga kuita mari, but chaingondivhundutsa paari ndechekuti vanhu vazhinji vaingomuti manjuzu because akatsvukisisa mukomana Nash kuita kunge mukaradi, saka vanongomuti musikana wekumvura, since ari munhu anonyanyisa kugeza, ane imwe smartness nekamwe kakungosema. So zvataiwanzokuita ndezvekuti ndaiwanzokurara naye because aiti kana achaisa aiva nekaspace kake kaaizongowaridza mubhawa imomo, tobva tatorara paya tichitoita bonde redu zvakanaka. Then mangwana makuseniseni kana kwava kufambika ndo pataizoenda kumba kwake, tobva tazonokontinya zvedu kana kuri kunzi tinenge tichiri kunzwa kuda kuita bonde. Asi nekufamba kwenguva mukoma musikana uyu pane paakazongokaruka ati ainge ava kuda kuita zvemaflea markets. Kuti mari yacho akaiwana kupi handitombozivi. Ndokubva azoenda kuMozambique. Paakaenda kuMozambique ainge asati ava nemari, akangoti achingoenda kuMozambique achidzoka kudai ainge ava nemari yekuti aita sekunge munhu ane mugodhi wekuti anongoenda achingonochera mari mugodhi iwoyo wemari. Mukoma ndokubva aita maflea markets ake akati one day, ndokubva azongondiudza, but paakandiudza kuti ainge atenga stand muno mugweru, I thought kuti she was lying because akangonditi ndatenga stand. Pandakazomubvunza kuti watenga stand kupi, ndokubva atochinja nyaya. Ndainge ndava kuti pose pandinotaura naye aibva arakidza kuti haasi kuda kundiudza kuti stand iyi akaitenga zvechokwadi here kana kuti haana kuitenga. Mukoma with time ndo pandakazonzwa ava kuti get in the car, there is something that I want to show you. Ndokubva azoenda neni kumba uko kwatava kugara pari zvino. By the time yaakazopedza kuvaka imba iyi ndo paakazoona kuti it was fit for her to show me this house. Ndakafara chaizvo ndikatoona kutoti mukadzi wangu uyu, my future wife is a future mbinga. Tikabva tatanga kugara. The property mukoma, we bought it in a day. One day takatenga property yakazadza imba yose. We actually had to hire a lot of people kuti vange vachitibatsira kurongedza property iyi because takangoenda pane imwe shop iyo inotengesa mafurnitures kubva kukitchen kusvika mubedroom. This was done in a day. Saka tiri vaviri zvinhu izvi tainge tisingazvikwanise kuzviita, saka takangohaya boys, ndokubva tahaya truck tikabva tatongotora furniture yedu. Then by the end of the day imba yainge yatozara furniture. Mari yaainayo mukoma yakawandisa, but with time manje chandakatanga kunotisa ndechekuti painge pava nemamwe mamovements awo andainge ndava kusakwanisa kunzwisisa. Like this other time takatoti takatorara zvedu mubedroom. Pandakazomuka manje ndakabva ndazonzwa kuti painge paine munhu ainge achiimba achiita sekunge ainge achiimba masongs ekumasowe panze. Saka ndakabva ndavhura curtain ndokubva ndaona ari iye ainge akapfeka garments, ainge akabata chimwe chaainge akabata achiimba, kusazoziva kuti yainge iri mbiya here kana kuti chaiva chihari, but handina kukwanisa kunyatsokucherechedza. Saka pandakamuona ari panze ndakabva ndati ko munhu uyu abuda mumba nguva iko. Pandakazomuka ndakabva ndatoona kutoti makii ainge aripo padoor and the door rainge rakalokewa. Door remubedroom, it was locked from the inside. Saka zvinova zviri zvinhu zvakandivhundutsa izvozvo kuti ko munhu uyu abuda seiko. Ndakazofamba ndikaenda kufront door zvekare ndikaona kuti the front door was locked from the inside. Saka ndakangoti ndichingonobuda panze kudai ndakabva ndaona chimwe chimhuka icho chandisina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chiri chimhuka chakaita sei. Chimhuka ichi chainge chakaita kunge bere, at the same time chainge chakaita kunge imbwa. Chimhuka ichi mukoma chakangohukura rumwe chete ndokubva chanyangarika. Iniwo nehumbwende ndakabva ndaridza mhere mukoma Nashi zvekuti kana iye akabva abhoekana nazvo. Ndakabva ndamhanya ndichienda kuseri uko kwandainge ndaona kuti ndokwa ainge ari. Ndikabva ndatanga kudanidzira zita rake. To my surprise akabva ati ko iwe umbori aniko unoswera uchindiitira noise pamba pangu. Uri kundidana kuti zvinge zvichigodii?
uri kudeiko kubva kwandiri, tarira uone kuti wandikanganisira zvinhu zvangu. Akapopota mukoma ndokubva adzokera mumba. From that day ndakabva ndatanga kuona kuti pose paanenge atsamwa kana ndikamutarisa kudai ndinobva ndaona kuti maziso ake anoshanduka obva aita kunge maziso enyoka, ende kana adaro haumutariri 2 times mukomanashe. Then there was this other day ndainge nditori ndega zvangu ndigere pacouch. Ndakati ndakagarapo pacouch ndichitoona zvangu mamovies, ndakabva ndangonzwa kuti paine munhu ainge achitamba nesikarudzi yangu, ende ndakatonzwa kuti ruoko urwu rwainge rwakabata sikarudzi yangu rwainge rwuri ruoko rwemunhukadzi mukoma. Ruoko urwu rwakanditambisa chimhandara maoko kusvika ndichizonoproducer. Saka ndakabva ndataura naye ndikabva ndati, this is too mysterious and scary. This house is haunted. It is a haunted house. I do not want us to stay here anymore. I am moving out. Saka akambotanga andi-ignore. The more yandakangoramba ndichingoti I am moving out, then there was this other night pandakazongotora monaki rangu ndikatotanga kutorongedza hembe dzangu, akabva atanga kupopota, and the way that she moved achibva apo paainge akamira pandakatanga kurongedza hembe dzangu achiuya apo pandainge ndiri mukobva andibvunza kuti unozomboziva here kuti why vanhu vachinditi manjuzu. Then akabva anditi, kana uchida kuona kuti zveshuwa ndinonzi manjuzu, try to leave this house and you are going to see what I am going to do to you. So mukoma, right now I am stuck. I don't know what to do anymore. I am stuck with this girl and I am scared kuti zvimwe kuda ndikutodanana nenjuzu chaiyo. Please help me out. Hey vedare, ndo narration yenyaya iyo yandakatumidzirwa nemwanakomana uyo after I had a phone call conversation naye mwanakomana uyo. Please ngatitaurei naye mucomment section. Again I repeat and I repeat, please pray for your kids and also pray for vanhu avo vanenge vachizoassociate with your child, because hey, the days are quite dangerous. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndiri kutsvakawo advice. Hamenowo kuti chirungu here chanyanyisa kupinda murume wangu, kana kuti ndiwoyu mweya wenzvimbo wamakambotaura nezvawo. Murume wangu made a crazy request and I do not know how to respond to him. Murume wangu iye akati anoda kuti tinge tichispice bonde. Zvinhu izvi zvakamboti taurikei, but this was a very long time ago apo patenge tichiri kuzimu. Saka there was this other series that he loved a lot. Saka pakazomboitika a scene whereby the husband to this other woman who was the main actor paseries racho akabva akumbira iya vanoti now. Saka takazotanga kuhave a debate, since inini nemurume wangu we are both Christians. Inini ndainge ndichiti izvi zvekuita nama-anal it is very wrong. Then iye murume wangu aiva nekama kasupport kake kakavandira, iye achingoti Mwari pavakasika murume vakati murume anofanira kuva ne-dominion over his wife. Saka this prove kuti iye akabva ati saka kana murume akakumbirawo any sexual favors mukadzi haafaniri kuti ange achiramba. Saka izvi zvakandivhundutsa ndikati what kind of a Christian are you, because once matotanga kutorarana nekumanyowa zvinoreva kutoti munenge mava ngochanika. Iye akabva ati as long as zvichiitwa nemukadzi nemurume hapana hongochani ipapo. Mukomanashi, we then moved tikauya kunoko kwatiri kumhiri kwemakungwa. Request iyoyo ndo payakazouya. There was this other night tainge titori busy tichitoita bonde. Taita bonde mukomanashi, inini ndainge ndakamukotamira. Saka ndakazongonzwa munhu ava kunditsvanzvadzira ndikati ko imi muri kuiteiko, muri kutsvakei? Akabva ati let us sleep a little bit, pane kanyaya kandiri kuda kukuudza. I then got angry because ainge achitondisvitsa chaipo pandainzwa kuti apa pari kunaka. Ndikabva ndadzokera mumachira, iye akabva atanga
kundizevezera achiti mukadzi wangu ngatimbozamaika nekusim 2. I got the shock of my life paakanditi ngatimbozamei nekusim 2. ndikabva ndamupopotera but akabva angotanga kuseka akati I just wanted to see your reaction but dzainge dziri nhema mukoma. This is what he has been fantasizing about. Ndakazomuconfronta one day mushure mekunge ndaona mavideos ebonde mukoma. Dai kwanga kuri kunzi ndakaona video 1 rebonde mufoni make remurume achiita bonde nekusim 2 noumwe mukadzi. Ndaiti maybe varume hondo zvavanongofarirawo kungoona, but ndakaona mavideos mugallery ainge achisvika kuma 25. Painge pasina kana video rekuti vanhu vaiita bonde using the normal way, vaingoitana nemasim 2 ende vari varume vachingoita vanhukadzi. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu nyaya iyi it has a deeper meaning. Ndokubva ndamubvunza paya ndikati, iwe, these videos that I am seeing on your phone, what is going on? If you do not tell me the truth about what is going on, I am going to dump you. Murume wangu akabva anditi I have a strong urge yekungodawo kungonzwa kuti difference yacho iri pai sim 1 nesim 2, because whenever I watch varume vanenge vachiita bonde nevanhukadzi nekusim 2, it seems as if they enjoy more than kusim 1. Ndikabva ndati ruregerero mbudzi yegovernment. Inini kana muchifungidzira kuti ndichazokuvhurirai uku kwandinoita nako tsvina, never forget and smile. Kana tichirambana ngatirambanei zvedu. Inini uko kusim 2 ndichafa zvangu ndiri mhandara tikatukana paya. Saka now I am scared mukoma kuti kunoku kwatiri kuno kunyika yevatorwa kune mastrip clubs akawandisisa. Ndava kutya kuti zvimwe kuda murume wangu uyu kana fantasy yake iyi yekuita munhukadzi nekusim 2 kana akangoramba achifantasiza zvimwe kuda achazopedzisira ava kutsvaka mastrippers iwawawa kana kuti maprostitute vanenge vachimutendedza kuti ange achirara navo nekusim 2. I am really worried for my husband because kana akagara awana munhu waanoita naye sim 2 zvinoreva kuti mumba anenge ava kusatondiona semukadzi. But inini I am unwilling mukoma, kunyange zvikanzi zvadii, I am unwilling kuti ndinge ndichiborwa nekusim 2. I will never do that. Kuti zvambodiko kuti uko kwavharika here kusim 1. Nai ndinokumbirawo kubvunza kune vamwe varume vanofarira kuita vakadzi nekusim 2 kuti chii chinokonzeresa kuti munhu ange achizosvika pakuda kuita munhukadzi mukadzi wake nekusim 2 achisiya kusim 1 uko kwakashama. Idhimoni here rinokonzeresa izvozvo, so that I can understand what my husband is going through. Mental illness here inokonzeresa izvozvo. Please assist me. Inini semukristu ndinoona sekunge it is a demonic thing that is happening, but at the same time I am crying over my husband. I am crying because I do not want to lose my husband because of this thing. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu pakaipa. Hanzi murume wangu ari kuda nekusim 2. Izvi zvakatangira kubva patainge tiri kuzimu, ndokubva angovanziridza akaita sekunge he was just debating a movie with me. Now baba vakazobuda pachena vakabva vandikudza kuti ndikutomboda nekusim 2. Saka sisi vedu vari kutiwo please ndibatsireiwo. He wants to understand. Kana uri murumewo kana uchiitawo bonde nekusim 2 nemudzimai wako, come to my inbox so that you can share your own story. Tinzwisisewo kuti munge muchizosvika ipapo chii chakaitika pakaipa. Uye kana uri murume anenge aine mafantasies iwawo, and you can come and tell me also kuti what is causing those fantasies. Hey, zvakangooma hazvo veduwe.